vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. Mukoma nashi, ndiri kushanda pane rimwe prazi uye zvekare ndiri kudanana nevamwe foromani vepaprazi apo pandinoshanda. Saka relationship yangu iyi inozivikanwa nefriend yaforomani uye zvekare nemukadzi wefriend yaforomani neimwe friend yangu zvekare, but mukadzi wandinoshanda naye zvekare paprazi ipapo. Kana ari murume wangu, iye murume wangu anoshandawo kune rimwe prazi, mukadzi waforomani anoshandawo paprazi ipapapa pandinoshanda. Saka izvi ndo zvatinoita kana kuri kunzi tinenge tichida kusangana paya. Since murume wangu iye achishanda kune rimwe prazi, haatomborina kana idea as to what happens. Iye murume wangu ndinozotiitawo zvekutomuudza kutoti tazodai tikadai. Saka zvandinoita ndezvekuti zuva iro ratinenge tichida kuti tinge tichizosangana, foromani anongozvipa overtime uye zvekare obva andinyora mubhuku kuti ndikufanira kuti ndike ndichiita overtime nefriend yake nemudzimai wefriend, inini nefriend yangu. Saka tinobva tatanga kusasana paya. Tinoti paya kana vamwe vanhu vose vachaisa uye zvekare nevamwe varungu vanoshanda futi semaforomani namanager, kana vachaisa paya tinobva tazosara tiri mushedi, dzimwe nguva tinenge tichiklina. Saka inini naforomani tinobva tazoenda zvedu mutoileti, tobva tazonoita bunde redu. Kana kuri kunzi office, varungu vanenge vakanganwa kukiya office, tinobva taenda tobva tanowaridza zvedu muoffice muya tobva tatanga kuita bunde redu. Ndinototanga ndatogeza mukoma, let's say tikachaisa kuma 5 kana kuti kuma half 4, tinowanzo kuchaisa kuma half 4 since tichishanda iya yavanoti mugwazo stock paprazi pedu. Saka by half 4 vanhu vazhinji vanenge vachaisa, tikatononoka by 5 ndo patinozochaisa. Saka vanhu vachingochaisa paya, then inini ndinenge nditori nekasipo kangu, kamafuta kangu, katawo kangu uye zvekare nekaroloni kangu, then ndobva ndatoenda ndotonogeza paya. Ndobva ndamirirawo kuti iyewo ange achienda kunogeza kuri kubvisa dikita, then tinozotiwo kuzvipast 5 kana vanhu vose vaenda tobva tazopinda zvedu, tobva tatanga kuita bonde redu. Tinotiwo from 5 kunosvikawo kuma 6 tinenge taitawo ka 1 kana kuti ka 2. Saka kazhinji paprize apa kuti unzi washandawo overtime ine mari unenge wazotochaisa kuma 7:30. Saka kubva ipapo kuzonosvikawo na 7:30 haiwa ndima inenge yatofambwa zvekuti by the time pandinozosvika kumba ndendava kunzwa kuti pana pandanyatso kuguta. But mukoma ndiri munhu wekuti I can even deceive you, zvekuti murume anozoti akati huyaika tinge tichiita, zvandinowanzo kuita ndezvekuti ndichingonosvika pamba ndinotogara ndatotora maice block angu ndobva ndaenda ndobva ndanogeza. Saka so ndichigeza kudaro ndinobva ndatora maice block aya ndobva ndamapfekera kusikarudzi kwangu, then kana ndapedza kugeza kudaro ndinobva ndatora pad, kana ndatora pad ndobva ndazoisa pad so that kana kuine mvura inenge yava kubuda maice block paya paanenge achidefreezer. But kazhinji kacho ukazoona ice block rodefreezer kana iko kunenge kwanyatso kudzoka manje, ndobva ndapfeka pad rangu ndobva ndabika ndobva ndaita sei. Apa murume ndinenge ndichingomuavoida kuitira kuti asazondibata. Kana akanditi chiuya tinge ndichirara ndinenge ndichimuavoida, ndinotosarudza kutoti ndige ndichitoita kawasheni kangu ndakagara zvangu tichitoona TV. Iye ndakachitongofungidzira kuti mai ava havagare pasi. Izvo ndinenge ndichipawo at least sikarudzi yangu nguva yekuti inge ichikwanisa kuzodzokedzana panzvimbo. Ndinoti paya kana murume ava kukomplaina kuti chiuya ndanguri ndakumirira, ndo pandinobva ndazotanga kukurira paya ndobva ndabvisa pad rangu, ko iye anozombozvicheka here. Ndinongoita sekunge ndikuda kutongorasa mvura, ndobva ndabvisa pad rangu riya ndobva ndapedza paya tobva tatorara. Murume wangu nazvino haatombosuspect kuti izvi ndo zvinoitwa nemudzimai wake. It's not like naforomani ava tinoonana like each and every day. Patinozonoonana tinenge tichita kunzwirana hasha dzevanhu vekuti vanoonana on a daily basis but vasingakwanise kuti vange vachiita zvavanenge vachida kunzwa. So you can just imagine mukoma pressure yatinenge tiinayo. Ndiyo confession iyi yandiinayo mukoma. Rudo runombonakidza zvekuti unosvika pakuudza chikomba kuti dai wangondipa mwana kani, wanakirwa nerudo. But munozoti kana mapedza kuita zvamunenge muchiita paya ndopaunobva wazoti uku ndo kunonzi kupenga manje, kuda kuitira chikomba mwana.
Ei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma kani, zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi unombonakidzwa nerudo zvekuti unosvika pakuudza chikomba kuti dai wangondipa mwana kani. Strange things indeed. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi hello mukomanashi makadi. So inini ndakaramba murume ndawana murume pa Facebook Munigerian uyu andina kutoziva kutoti is a scammer. Ladies beware. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndiri mukadzi ane makore 29 yekuberekwa. Kumusha kwangu mukoma kukadoma. Ndakauya muno muSouth Africa mainge muri mugore ra 2019. Ndainge ndauya kwainge kuine murume kwangu ndiye akatanga kuuya muno mainge muri mugore ra 2018. Saka pandakauya muno muSouth Africa ndakasvika murume kwangu achigara mumukuku plus ainge asingaende kubasa, aitoitawo zvekutorarama nemapart time achingongwavha. Saka life yacho mukoma yemumukuku was not easy for me zvekuti ndakatombofunga kudzoka kumusha, but murume wangu ndiye aindishingisa achingonditi shinga mukadzi wangu one day zvichaita chete. Ndakamboti shingei kusvika 2023 but hapana kana zvakachinja. So ndipo pandakazopinda pane rimwe group remasingles paFacebook. Ndainge ndabatwa nepfungwa dzekuda kutiza murume. So ndiri mugroup umu ndakabva ndasangana nemumwe muNigerian, takatanga kutaura kuzopedzisira tava kudanana. muNigerian uyu akabva anditsvakira basa ndikatanga kushanda. Saka murume wangu akazozvibata kuti ndainge ndichidanana nemumwe murume, ndipo patakatanga kunetsana kusvika murume wangu andidzinga pamba pake. Hazvina kundirwadza because ndizvo zvandainge ndichitoda, zvezvo zvekutoti unotodena munhu uchiziva kuti inini ndatova neplani yangu yandainge ndiinayo. Saka ndakabva ndaita move on ndichienda kunogara ndega since ndainge ndava kuzvishandira hangu. Saka zvakazoitika mukomanashi muNigerian uyo akazonditi ainge andiwanira a decent job kuDurban. Ndakafara mukomanashi, ndakapinda muroad kuenda kuDurban, then he booked a lodge for me. Mukomanashi ndava mulodge umu ndakabva ndazobirwa mari iyo yandainge ndiinayo because ndainge ndiine kamari kangu ako kandainge ndakaseva ndichiti ndikuda kuti ndige ndichizombomhanya kumusha, ndige ndichizombodongorera vana vangu because since tainge takarambana very rough nemurume. Saka ndakabva ndazoita kuti vana vange vachizoenda kunogara namai vangu. Mukomanashi takati tiriko kulodge kuya muNigerian uyu ainge achingotaura nevanhu pamafoni vachingotaura ndokubva azoti ainge achida kurohwa nemhepo. Ko ini nekuda kwebondera ndainge ndapiwa ndakabva ndati it is okay, munhu ndainge ndava kutomuda. Pakazodzoka mukomanashi akabva azodzoka nevamwe varume, but varume avo vaakadzoka navo vainge vatori maSouth African. Ndokubva ndatoburitsirwa pfuti, handizive kuti yainge iri pfuti yechokwadi here kana kuti yainge iri yefake. Pfuti yakati yaburitswa mukoma, ndokubva ndatorerwa foni ndikabva ndatorerwa mari iyo yandainge ndiinayo. Sezvo uko kwadainge ndichigara kwainge kuri safe, ndakabva ndati handikambosiyi mari because yainge iri 4,000 rands. Ndikati mari yangu ndotongofamba nayo. Saka mari yangu yainge iri mupesi. Handina kana kumbofungidzira kuti kuslip over kulodge uko kwandainge ndaenda ndiko kwandainge ndichazonobirwa mari yangu nemuNigerian. Mukoma worst of all, ndine kamwe kakurwara ako kandava kungoita, ndinonzwa ndichipindwa nechando. So according kumasymptoms awo andiri kunzwa pari zvino, I think I am HIV positive mukoma. Izvezvizvi ndiri kuzviudza kuti kuchipatara handingamboendi and I am really scared kuti maybe I am HIV positive. But chinzwai pane nyaya yangu, kana kuri kunzi zvikazoitika zvekuti ndabatwa nechirwere, ini hangu kumurume ndikuda kudzokera. Murume ndichatoita kutonyengerera so that ndige ndichizomuzora because handingazombofi ndiri ndega. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Panorwadza ndeapo pavari kuti kana kurunzi ndikabatwa nechirwere ndikanzi ndava HIV positive, zvandichaita ndezvekuti ndichadzokera kumurume. Kana ndadzokera kumurume then murume ndobva ndatongomuzodza because handikambofi ndiri ndega. Asi nai vanzvadzi, why mafunga kuti munge muchibatwa nemweya wakaipa kudaro, mweya waSatani? Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu.
confession yangu yakamira sekudai. Inini ndiri mukomana ane makore 25 years ekuberekwa. So mukoma pandakanoromba, handizivi kuti mubobobo unganzi wakaromba here kana kuti vanhu vanenge vakarombera kuti vange vachiita zvemabusiness nekuita mari ndo vanonzi vakaromba. So handizivi kuti mubobobo ungaiswawo mukategori ipi, uye zvekare kana muchikwanisa kuzobvunzawo kubva kuna samaita kuti mushonga uyu like zvinoita here kuti ndinge ndichingonourasa ndiri ndega, kana kutoti patori nechivanhu chinofanira kuti chinge chizoitwa, because mushonga wacho handichaudi. Saka ini nemukoma ndine mubobobo. Mubobobo uyu ndakautora apo pandainge ndichiri ne15 years. Vabereki vangu mukoma vainge vari vanhu vainge vasina kana chavainge vambori nacho. Saka upenyu hwangu hwandakatongokura ndichirarama kwainge huri upenyu hwekutongofudzira vanhu mombe dzavo. But pari zvino ndiri muno muSouth Africa ndinoshandawo ndichiitawo zvechigarden boy. So mukoma ipapo pandainge ndichirifudza mombe ndainge ndiine umwe mundara uyo wandainge ndichiwirirana naye. Mundara uyu ainge aine mombe yake 1. Saka ndaingomunzwira tsitsi mundara uyu. Saka ndaiti paipai pandinenge ndichienda nemombe dzangu kumafuro ndaibva ndangomuti it is fine mundara, mirai ndinge ndichingoenda ne. Saka ndaiti paipai pandinenge ndava kuenda nemombe dzangu kumafuro ndaibva ndati it is okay mudhara, let me go nemombe yenyu iyi. Saka akabva atanga kungondifarira achindipa chikafu, dzimwe nguva aingondipawo mari madola $2 achinditi mwanangu une moyo wakanaka, until one day akazonditi ainge aine chikafu chevanhukadzi chaainge achida kundipa kumba kwake. This was after ndamuudza kuti ndainge ndiine chimoko chandainge ndichida, but chibhebi ichi ndainge ndichinzwa kuchinyara, ende ndaitoti kana ndava kuda kunotaura nacho ndaibva ndanzwa ndichipindwa nefear. Saka ndainge ndichimuudza zvose zvainge zvichiitika at that time. Saka akabva azonditi ainge aine mushonga uyo wevanhukadzi vekuti ndizokwanisa kuwana zvivindi paya pakuzonotaura nevanhukadzi. Saka ndakabva ndafara paya, ende munongoziva kuti ndo zvinodiwa nemunhu wose, munhurume wose. Kana akangonzwa panenge pachinzi apa pane mushonga wekudiwa nevanhukadzi, unotoona varume vose vachimhanyira kuenda ipapo. So mukoma ndakabva ndazoenda kumba kwake mundara uyu huri husiku, ndokubva tazotaura paya. Saka mundara uyu akabva azondipa chimuti ichi paakandipa mukoma chainge chitongori chitanda, akabva anditi gamuchira chitanda ichi. Ndikatoti hanai mundara. Saka munoona kuti ndo mushonga wacho. Akabva anditi ndiwo ka mushonga wacho iwowu, chingogamuchira uone zvichaitika. Mukoma nacho ndakati ndichingonobata, so akabva anditi unobvuma. Mukoma ndakati ndichingonochibata chitanda cheche, akabva anditi wabvuma here kuti unge uchigamuchira mushonga uyu. Ndikabva ndati hongu ndabvuma sekuru, I can't wait to be with the woman that I love. Saka chitanda cheche chikabva chashanduka, chikabva chatoita sikarudzi yemunhurume mukoma, ende sikarudzi iyi yainge yakatomira kutoti twi, ichitogwina kudai. Ndakabva ndati what is going on. Then mudhara akabva atonditi ndiwo mushonga wacho. Ndikabva ndati zvino ndinoita sei nayo sikarudzi iyi yemunhurume. Then mudhara akabva anditi ndikuda kuti unge uchiidya sikarudzi iyi, ndiko kuti unge uchizokwanisa kuzorara nemukadzi wose uyo waunonzwa kuda. Ndakabva ndati kwete mudhara, ini handikambodyi sikarudzi yemunhurume, handisi ngochanika ini. Ndanga ndava kutofungidzira kutoti mundara iyeye ainge atori ngochani, ndava kuda kutorova ranzo. Mundara iyoyo akabva angondibata ruoko rwangu, akati andibata ruoko rwangu mukoma, ndakabva ndatokaruka mundara uyu akabva angonondibata pamafudzi. Mundara uyu akabva angonondibata ruoko rwangu, akati achinondibata ruoko rwangu kumudaro mukoma, ndakabva ndatoona tava kutobhururuka. Takangobhururuka just for a few seconds, ndikabva ndatoona tainge tatopinda mubedroom memusikana uyo wandainge ndichida, apa ainge ari mwana futi waheadmaster. Mukoma nashi ndakabva ndati what is going on. Mundara uyo akabva angonditi ndiye kamunhu uyo waunoda. Apa musikana uyo ainge asina kana chaainge akambopfeka. Ndichimutarisa ndikaona kuti mwana wevanhu zveshuwa ainge akaumbwa, ainge akaita kuvata, akaita kuti zhada kudai, akavhura makumbo, ndichiona zvose. Mundara akabva anditi chiita kabonde naye, anditi ndiye munhu wauri kuda. Saka mukoma ndakabva ndachizongoshinga paya, ndikabva ndadya sikarudzi yaya. Ndakaidya mukoma kuzonosvika ndichinzwa kuti zvino yagara mudumbu mangu, nanhasi uno igere mudumbu mangu, but chitanda chechi physically ndinacho. Kwose kwandinoenda ndinenge ndiinacho chitanda, but kana ndichida kuno
ndinoboba munhu ndinoshandisa sikarudzi yaya irimo mudumbu mangu umo. So ndakabva ndatokwira pamubhedha paya ndikabva ndatoita bonde naye musikana uyu. Ndakaita bonde naye musikana uyu kuzonosvika ndava kunzwa kuti now ava kundifina. Ndikabva ndachizotanga manje kupindira vasikana vose avo vandainge ndakambochiva, vamwe vaitondiudza kutoti handisi type yavo, ndirifudza mombe, vose ndakavapindira mukoma ndichivasakadza. Ndakati ndapedza kudaro ndikatanga kupindira vakadzi vevanhu, mvana dzose dzekumaraini ekwedu mukoma ndakarara nadzo, wose aingonzi adzoka achibva kumurume ndaitomupindira. Ende ndiye ndichiti wose uya wandinenge ndichinyanyisa kurara naye mazuva acho iwawo anenge asina kana feeling zvazvokuti kunyange akabatwa nemunhurume sei anenge asina kana feeling yekuda kuita bonde nemunhurume because ndinenge ndiri busy ndichirarana naye. So mukuzonokura mukoma ndakabva ndazotorwa neimwe friend yangu uyo ainge agara achishanda zvake muno muSouth Africa. Saka chitanda ichi mukoma ndakauya nacho kuno kuSouth Africa, ndinacho muroom mandigere ndinacho. Saka ndakazoti ndava kutanga kushanda sagarden boy. Hey, amai vepamba pandinogara, amai ivavo vanzwa mukoma nashi zvezvokuti ndinoita bonde navo kusvika ndava kuvanzwira tsitsi, and I know kutoti ivo nemurume wavo havatomborina kana bonde ravanoita because kazhinji ndinokwanisa kuti paya pandinenge ndichivafunga kana ndikavashanyira usiku zviya ndinokwanisa kurara navo more than 5 times because vakanaka. Apa munongovaziva vakadzi vemuno muSouth Africa kuti vanogeza sei. Saka mukadzi uyu mukoma ndinomunyanyira zviya zvekuti I'm sure kuti kana chiri sechibereko chake kunyange akazozama kuda kuita mwana I don't think kuti anokwanisa kuzoita mwana zvekare. So ndakambopindawo mumarelationships mijolo iyi but ndakatoona kutoti zvinotondiafecta because dzimwe nguva ndinotosiya munhu anenge auya kuzorara neni ndobva ndatoenda ndobva ndatonorara nomumwe munhukadzi. So ndiyo confession yangu iyi mukoma. Ndiri kukumbirawo kuti kana muchikwanisa please ndibvunzirewo kubva kuna samaita kuti nhai ndinofanira kuti ndinge ndichiurasa here mushonga uyu ndiri ndega kana kutoti zvinotodawo paina godobori umwe uyo anenge aripo anenge achizondibatsira kurasa mushonga uyu wemubobobo. Uye zvekare kana zvichinzi une mubobobo zvinenge zvichireva kuti newewe unenge wakaromba here, ndo pandinoda kunyatsokunzwisisa ipapo. Ndichange ndichizoteverera mucomment section. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo hanzi ndine 25 years, hanzi dzimwe nguva ndinotoenda kumapaki zviya ndobva ndatotaimira vanhu kana kuti ndinongotsvaka muzvimarestaurant vanhu pavanenge vachidya paya ndinenge nditori busy ndichitoboba mukadzi wandinenge ndachiva. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Hei mukoma, iniwo ndanga ndakawanawo mukana wekuita chitupa chemunomu. Saka pandikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira ndepekuti like inini ndinoshandawo as an electrician. Saka pane vamwe vakomana avo vakauya kwandiri vachiti ivo vari kuda kuti ndipote ndichivabatsira. Vakomana ava vanoita zvokuba macables. So handizivi kuti ndoita sei ndoshandidzana navo here vakomana ava because ivo vanototi hanzi vatori nelink revamwe vanhu vanotoshanda kuEscom zvekutoti vanotoudzwa kuti endai munorova kopa pakati. Navarova kopa hanzi ivo hakusi kunzi vanoenda nadzo kopa idzi kumascrapyard, kune kwadzinotoendeswako kuEscom ikoko. Saka hanzi mari dzinobudapo imari dzinenge dzakawanda. Saka ivo vari kuda experience yangu as an electrician because hanzi pamwe pacho patinenge tichinorova kopa tinenge tichitorova kopa inenge itori live and direct kumagetsi. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hey, zvakangoma azvo vedu we. Hanzi ndafunga kungoita mari ka1 ndobva ndaenda kumusha, ndobva ndanovhura supermarket kumusha. Ngativabatsirewo mucomment section.